Sisi takabva tapinda mumba chiti pamwe zvatamutora zvapera takazongona imba yakudi yakubvira. Akamuya akamira apa paketi pangu apa akashaudha. Chaari kushaudhira handichizivi. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Stella Musha. Semazuva ose toramba tichikutendai nerutsigiro rwamunotipa. Kana pane vasati vaita kusubscribe mahara, tinokumbira kuti musubscribe. Nhasi uno tiri kudomboshava. Imba iri mumashure mangu yakapiswa nemuzukuru. Imba yatete yakapiswa nemuzukuru. Mushure mekunge vanetsana. Mai vatataura navo, mai vemwanakomana, vataura kuti zvinovashungurudza nekuti mwana wavo akakura ari mwana ane hunhu, zvekuti zviri kutoshamisa vanhu kuti zvakafamba sei. Uye vanoti musi waitika chiitiko ichi mwana akanga akadhakwa. Ndakaona ndizvekuti mukomana akauya usiku. Anga usiku kuma10 dzeusiku zisati atorara. Saka ndakangonzwa achiti anoizi ari kuna tete vake. Achingoti budai atete budai. Budai atete achidzedzereka pamwe achitombodona. Ndati ko chiri kuitika uku ndichibvunza mukadzi wake. Noti atichiri kurara tese mumba. Ndobva ndabuda ndobva ndangobata mukomana ndobva ndadzoka naye kupi kuno. Ndo mazivira andinozvidiwa andinozviita. Ndangomubata vandauya naye kuno tete ndovangobuda mbamobva vatiza vaenda kumaraini. Vazofuma vachienda kwaSabhogo makuseni. Muri kutaura kuti mimi muchiri kurara naye kuno kumudzimai wake. Sei makanga muchiri kurara naye? Ndichiri kurara naye because panga pasina pakabatsirwa mwana wake akabva asara achirwara. Semwana akabatsirwa ari muhombe. Saka mwana akasara achirwara ndikati akaenda kumba kwake achirwara hapana chaanogona kunoita regai ndimbogara naye kuno chimubatsira gose namba kwakasimba. Mudzimai wemurume uyu akanga aine pamiri achibva asununguka mwana. Saka akasara achirwara. Asara asinganzwi zvakanaka. Mwana waakasununguka uyu zvakafamba sei? Mwana akanga ari muhombe anga ane 5.9 saka mwana akaningirika pamusuwo pakangobudisa musoro. Saka uri kuti mwana akaneta ari pai ari munzira asati abuda kunze. Mukomana kana kuti murume uyu ari kunzi akapisa imba iyi akazoipisa kumanguva iyi. Imimi mamutora achiti atete budai. Chii chakazoitika? Sisi takabva tapinda mumba chiti pamwe zvatamutora zvapera takazongona imba yakudi yakubvira. Tete vakanga vatotiza. Tete vanga vatotiza. Kana tichiti tete ndi ukama hwavo hanzvadzi yababa wavo. Hanzvadzi yemukomana. Mukomana uyu anonzani? Anonzi Nyika. Hanzvadzi yababa vake. Hanzvadzi yababa vake. Saka aiti tete budai pamusha. Musha uyu ndewatete vake vakavaka dzimba idzi. Ndo dzimba dzavo dzavakavakirwa kuti vagaremo. Ndakambogara navo zvangu panapa. Mumba mangu ndobva vazoti ndakuda kugara pai pangu vazogara pavo. Okay. Imimi mune hukama nemhuri iyi yanamika nateta. Wakamira sei hukomu? Ndina mai vamika vacho. Ndimi mai vamika. Saka uyu akanga ari muroora. Muroora akashaikirwa nemwana. Mashoko ari kubuda ari kutaurwa nevanhu aya imimi hamuna kuanzwa. Ekunzi uyu aiti tete vake vane zvavabata-bata pakushaika kwemwana wake. Inini apa pamashoko iwayo hapana chandakanzwa. Gosi mashoko andatsara ndo aringoziva. Munongoziva panofiwa kana kuti panoitika nyaya yaitika saizvozvi. Vanhu vanongoda kuwedzera kuti nyaya idi ikure. Ndisingazive iye muridzi kana akazvitaura tete vacho vakazvinzwa. Sevanhu vakaenda kukoti kana kuti vakanozvipupura vega kupi? Kukoti. Sekukoti kana handisiko. Mwana wenyu Mika wanga uri mugariro wake here wekuti akanwa anoita noise kana kuti aingozvinwira hake onyara? Aingozvinwira hake, anga asina violence nemunhu. Kana mhosva yekumapurisa yekutotanga kupora ndipi? Ndiyo yekupisa, anga asina kana violence nemunhu. Papa mheno kana nditi mhepo yanga yamubata kana nditi chii handichaziva.
Nokuti zvakatotishamisa kana vamwe vazhinji vemunharaunda zvakatovashamisa kuti Mika zvakatodi zvinotoshamisa nekuti ndandamboona zvaanenge achiita. Anongozvingira zvake azhinji kacho agari pano anochigara kubasa achiuya pamwe mawikendi aaende saka kazhinji kacho anenge asingagari pamba. Saka zvakatoita izvo zvakatodiwa zvakatotishamisa kuti imhepo hwaidzadi dzapinda vanhu tanga tiri padambudziko futi manje. Muroora wenyu zvakafamba sei? Akasunungukira kupi? Muroora wangu takanzi endai kusikani, tikaenda kusikani zvakanaka sikanzi nesikani mwana agere zvakanaka asi muhombe. Saka ndobva adzokera nemapepa ake kukiriniki sikani. Ndobva zvanzi izvo mwana agere zvakanaka sikani kutaura kuti mwana agere zvakanaka asi muhombe. Asi mukarwara muzoenda kuchipatara. Munoziva nhumbu aimbopurumisa kuti nhasi ndikurwadza. Paakangorwadza nguva diki ati hatipfuuri nepachipatara. Tichiona zvinozotiitira tsaona munzira. Tasvika pachipatara tikafonera ambulensi yadhireya kuuya yakazouya tikazotsvaga futi imwe moto yari kuchingura ambulensi. Vakazobatsirirwa pachinamhora hospitari. Vakazobatsirirwa. Manesi akati mwana aneta. Saka imba yakapiswa iyi makanga muine zvinhu here mukati zvokuti tingati pane midziyo yakaparadzwa nekupiswa kwakaita imba? Kutaura kwechokwadi zvaitoda muchinodi sezvo pakavhurika zvaida muchinoona nekuti vaitora zvinhu zvavo vachiisa bedroom mukicheni manga musingagari zvinhu zvirimo. Ina handazombopindako zvangu kosi ndakatya kuti zvinozonzi pavakapinda muhameno zvakavatora zvavakabata. Vakapinda vana vavo vakati manzi iwe vakati mune maplates angu 2 plastic nerusero nemasimende. Asi masimende ndakudhara akatooma zvakare. Semunhu ane chinhu chake anenge achichida. Ndozvanga zvirimo nekadhishi kanga karimo zvekutoti zvimwe zvacho zvinotorimo. Vari kudongora kuti zvinhu zvese zvamutaura izvozvi zvirimo asi maplate eplastic ndo akangonyanawo nemoto semoto wanga wachibvira. Samai tiri kuona kuti manga muchibva mudambudziko rekuti muroora awirwa nedambudziko. Mwanakomana obva asungwa. Mashoko api amungade kutaura pamusoro pekuti tikuona kuti zvinorema kuti kubva ushaikwa nemuzukuru mwana wako komana obva asungwa? Mashoko andingade kutaura ndeyekuti pavakazofona vanga vari kunhingi kwacho Kuti unzi iye akakumbira. Iye akatanga kuvakumbira rugero ari kumwe vasati atorwa. Aita atete ndiri kumbira rugero izvo hongu zvandakaita kudhakwa ndauza kuti chichanga chandibata pamwe mhepo. Ndiregerera atete ndikugadzirisa musha wani wenyu ndogadzirisa. Hanzvadzi dzacho ndobva dzanzibva dzati tinomubatsira kugadzirisa atete muregererei. Ndobva vatambira zvakanaka. Saka paakazobatwa achienda Kuti hanzi vakazoramba kuti handimuregerere. Imi saamai munoda kuti kudii? Ngezvakataura kuti muri kutobva mudambudziko rekuti kana ukona mwana wako achitarisira kuti akuda kuchitanga mhuri yake, mudzimai akazvitakura, unenge uchiti munhu anoda kutanga mhuri. Iye zvinezvi mwana ashaika, mwana wenyu muchitokisi. Saamai zviri kukubatai sei? Zviri kutonyanya kundibata kuti zvinowanika mumhuri. Asi dai atete vakangotambirawo regerero nekuti hanzi Kuti yanga iti regerera naye. Agone kukugadzirisira tete hanzi vakaramba. Saka zvinondibata kuti dai semhuri zvinowanika dai vakangoregererana. Musha wakagadziriswa pakare. Handisi kuziva kuti vakauya tichatarisana sei uye tichaonana sei uye ndinotambira sei. Handisi kureva kuti mwana akagona akatadza. Asi kana mwana atadza akumbira ruregerero vaifanira kungomuregerera musha wavo wogadziriswa pakare. Then toenderera mberi neupenyu wogarisana zvataingoita mai mazuva ese. Zvino pazviri kundibata handisi kuziva kuti handisi kuti mwana wangu akagona nekuti anenge akaitirwawo zvaakaitirwa anodiwa anorwadziwa. Asi dai pakangoregereranwa semhuri. Makanzwa here kuti mwana akapiwa mutongo wakareba sei
uye tete vari kupi yezvinezvi? Na tete yezvinezvi handisi kuziva kuti vari kupi, nokuti tete vane vanhu vavo vekuchechi vaunonamata navo, kana kuti wakavatora kana kuti vari kumwana wavo. Zvazvinezvi handina ruzivo nokuti vari kupi, nokuti kubvira ipapo hatisati taonana nekana kubvawo muno muyadhi asana abva muyadhi, nekuti kuti ubve muyadhi ndinoona zvichindiremera kuti vanhu vanoti kudi, nokuti ndiva amai vemwana uyu akapisa imba yatete, saka asana ambobudawo muno muyadhi. Mungaziva here kuti mukomana akapiwa mutongo wakaita sei? Makaudzwa here? Ndisati ndaudzwa, nokuti vaiti mukadzi wacho aiti zvo ndiri kudzoka nhasi ndozokudi ndozokuzisai, sezvo vakaenda chipiri chakaitwa majajmendi acho. Saka nezvo vaifanira kudzoka, akazofona ati handichadzoka, ndakudzoka mangwana. Saka handisati ndaziva kuti mutongo wacho wakamira sei. Tataura nasabhuku taziva pamusoro pamika uyo akapisa imba yatete vake. Sabhuku vati mukomana uyu anga ane marambadoro, nekuti aiti pese paanenge anwa aiita musindo, uye mubhuku ravo vane zvavakambonyora mumashure umu zvaiitwa namika, izvo zvinokanganisa rugare uye runyararo rwemudunhu munogara mika. Makadini yenyu baba? Aiwa, ndiri mupenyu hangu, makadiwo? Tiripo. Tingada kuziva kuti mimi munonzi sabhuku ani, uye nzvimbo inoyi iri nzvimbo yekwani? Ini ndinonzi sabhuku Ephraim Taziwa. Nzvimbo inoyi sabhuchifu wedu ndi Munyawiri Mambo Chinamora, tiri under Gromonds. Tauyawo kuno kubaba. Berere menyu muno makaitika nyaya iyo yemuzukuru akapisa imba yatete. Ichokwadi zvakaitika something past 9 kuma quarter past 9 something of that. Ndikenge ndatorarawo inini, ndonzwa noise kunze wachinotaura taura zvandisina kubata kuti wari kumbotaura wachiti kudii, asi mukomana achingopopota popota. Ndakashaya kuziva kuti chii chaitika. Ndakazongoti wadiki teererai, ini ndakuenda kundorara ndakaneta. Right, kuseni ndakamuka ndokubva ndaenda ikoko kumba kwaiitwa noise ikoko. Ndakasvikoona amai vake vari panze, ndikavabvunza ini kuti chii chiri kumboitika pano imba yatsvai. Hawana kunyatsondidaira zvakakwana, vakanga vakangonyarara vachidaira zvishoma shoma, kusvika ini ndakati zvino zvinhu zvaitika izvi ini handigoni kuzvienzanisa, ndinotoendesawo mberi kumapurisa, inoda mapurisa iyi, kwete kwasabhuchifu. Handifungidzira kuti inosenza. Ndakatanga kutsvaga kuti ndingawane ani amai avo. Ndakaona kuti havanganditsanangurire zvakanyatsokwana, nekuti mudhi yavakanga vainayo yakanga isina kunyatsonaka. Ndikabva ndikakwira kumusoro uko kuhama dzavo, ndikabvunza kuti chii chakamboitika, ukanditsanangurira kuti zvakadai zvikadai. Ndikati right, ko baba wepanapo vari kupi? Zvikanzi waenda somewhere, havana kunyatsotaura. Ndikabva ndabva ipopa ndikati regai ndindotsvage kwandingawane phone number vanoita sezvi vanochengetedza musha maneighborhood. Handina kugona kuwana nhamba dzavo. Ndikazofonera mwana wangu musikana ari kuHarare, vandinoziva kuti anoziwana nevamwe maneighborhood vachimbotaura vega vanofanira kuva vakapana nhamba. Zvechokwadi ndakapiwa nhamba, ndikazofonera neighborhood, akazouyawo akaenda ipapo akandotorawo zvaakatorawo mazwi. It's okay. Ndikati
wapedza here iwewe? Zvikanzi mumwe mupana akanga ari nebhaudhuka rakabuda hake. Zvikanzi no, wataziva, endai mundoone watete mwana uyu nemuzukuru wavo vari ikoko. Wafambe kuenda kumapurisa, zvinhu zvazvingafambi. Zveshe ndakaenda kuye kumusoro zvakare. Ndikati zvatakuita apa, iwe muzukuru wambuya mwana, chitowanai mari yekuti muende kumapurisa kuamverecheni. Zvikanzi ndizvo chete zvatingatongoiti, asi hatina mari. Ndikati aiwa, mari ndinokupai. Ndikawapa mari. Zvechokwadi wakaenda, wakadzoka, zuva rakuwira. Zvikanzi mapurisa ati anouya mangwana Svondo. Ndikati no, it's all right, tinenge tiri pano. Takagara, hawana kuuya. Wakazouya akanga ari masiyaiwo, ina handina kutaura nawo. Ndakanzwa kunzi mapurisa auya, asi ndege ndiri pano. Ndaida kuti ndiwaone kana waida chawaida kurondedzera, ndaigona kurondedzera kuti zvakadai. Saka ndakanga ndiri pano for the whole day. Wadzoka ikoko, ndopa wakadzoka wachitiwo, tanzi tiuye Mande tizoenzaniswe ikoko. Zvechokwadi ndakati munofanirwa kuenda. Zvechokwadi wakaenda. Wadzoka, no, kudzoka kwawo ini ndenge ndisisipo manje. Ndakaenda rwendo rwandakaenda. Mauri ndipo ndakanzwa unzi nauye yakazotongwa. Yakanzi anofanirwa kupika 2 years. Ndikati no, waona paine mhaka. Saka hapana zvandingapokana nazvo. Saka ndakatosvikawo Mauri ndopa ndingangoperere kuti ndo zvemukomana uyu. Zvichireva here kuti imimi saSabhuku mukomana maakutaura naye kana kuti vamakataura navo havana kuburitsa here kuti mukomana nhau yaakanga apesana natete ndeyeye? Idi kutaura chokwadi, handina wandakabvunza, asi kungoti mukomana atadza kupisa imba yake, kupisa imba yatete wake. Kana panga paine nhau, wangadai wakauya kuzotaura kuno. Takaona kuti nhau yacho tinoita sei, zvisina kusvikira pakudai. Saka ndio mibvunzo yandakapa chete iyoyo. Tanga tichitaura namai vemukomana vari kuti ivo mukomana akati tete, ndinokumbira kuti mundiregerere. Uye ndicharipa ndogadzirisa musha wenyu wandapisa. Imimi saSabhuku mune here pamunosvika pakuyananisa, kuri kuti dai vakauya kwamuri muzukuru obvuma kuti mhosva yangu ndiri kuibvuma, ndakapisa musha watete, ndichavakisa, ndoripa zvese zvanga zviri mumba mavo, inyaya here yaikwanisa kugadzirika nemi saSabhuku? Yaigadzirika nyaya iyi, asi ndaitanga ndaona marekodzi emukomana ari muno mubhuku. Ndaitorana naye, handai apedza ndega, ndoenda naye kuna sabuchifika. Ndondoti mukomana ndezvaanga ataura kuti ndiregerereiwo, ndichaita zvese zvandakatadza. Toti kudii kuishe, pamwe ndiye aibva azongoipedza, kuti ndizopedze ndega semutataurira muri kuita, handaizodaro. Imi saSabhuku, muridzi webhuku, mukomana uyu ndewe mudunhu muno here? Akakura muchiona here? Muri munoiziva here? Unhu hwake hwanga hwakamira sei achikura kusvika? No, unhu hwake hwanga husina kudi kumira zvakanaka. Ndine marekodzi naye, mamwe andakaisa mufaira mangu, zvekuti ndinogona kuburitsira muwerenga zvandakanyora imomo, zvatakaita dare imomo, tikamuregerera. Aitombouya pano kuzotongwa? Ipapo haana kuuya. Christmas dzapfuura about 2
Akamuya akamira apa paketi pangu apa. Akashaudha. Chaari kushaudhira handichizivi. Wakadhakwa kwabva kudoroko. Ndikati mwana wenyu akaendawa. Ramangwana kuseni ndakadedza mai wacho newamwewo komiti. Ndikati ndizvo ndaitwa usiku izvi. Ndikati no, hapana zvandinoita munhuwo. Saizvozvo ndinofanirwa kumuregerera mai wacho akati mwana apenga atadza adini. Ndikati muri kuzvinzwa zviri kutaurwa. Ndikati alright. Chitorai zvaari taura zvese muzviise mupepa. Mai wacho ndichawapa pepa. Ini ndichagara nepepa. Hapana kwandiri kuenda kuzomhan'ara. Asi akapamhidza futi ndinotora action ipapo. Tikabva tagara hedu. Ndikabva ndapa mai pepa rawo. Ini ndobva ndasara nepepa rangu. Nanhasi rangu ndinaro. Zvichireva kuti mukomana uyu aiti kana anwa anoita musindo. Nekuti tiri kunzwa tanzwa isusu kunzi paazotanga noisapa. Mai vacho vanoti mwana anga akadhakwa. Ya, ndinodaira nemazuva akaya aipopota achiita zvinoratidza kuti chidhakwa chiri kupopota. Saka zvedi mwana uyu akanga akadhakwa. Tinoona isusu kuti kumwe kwatinofamba vazhinji vari kurwadziwa nedambudziko revana vari kutora tudoro. Vamwe vanoti mukozodo, vamwe vanoti tudoro tunobva twadhaka vanhu zvakanyanya. Nditwo here tudoro turi kutorwa nevana vemumusha menyuwo munomu zvekuti zvinobva zvakanganisa magariro emumusha? Chokwadi tudoro turi kunouya mumusha munomu. Unozoona kuti wamwe anoedza kuzvibata asi uchiona kuti mwana uyu haasi kuita zvakanaka nedoro rawo ari kunwa. Asi kuti tiipedzewo kana kumurayira kuti regera kudaro, taona kuti hatichakwanisa kuipedza. Saka tinototi iyo hurumende zvainananzwa kuti tichazvipedza, tinotonzwa kufara. Nekuti wana waakuuraya zvinhu zvatakashandisa isu kuti wawepo, kana kuti upfumi hwandinawo waakuurayiwa newana. Handizi kuti iye wana wake wachazoita sei muupenyu. Zvaatotanga kudai anogona kusenzera wana here? Kwete. Sasabhuku, ndeapi mashoko amurida kutaura pamusoro penhau iyoyi yekuti vanhu vakanga vatadzirana, kana kuti muzukuru akafunga kuti akatadzirwa kwakubva atungidza imba yatete, kuti kana vanhu vatadzirana chii vanofanira kuita kuti pave nerugare mukati memhuri? Mumusha nguva yese kana muchigarwa muna vakuru nevadiki. Tingangoti muna baba, muna wakoma, muna anatete, wana mai. Vanhu ivavo vanofanirwa kutsudza mwana zvaanenge achiita, nokuti kwaari kuenda uku kudhenja. Saka vanofanirwa kuuya iye mwana pacho zvake haaui kunze kwevanhu vandataura ava. Vangadai vachiuya kune masabhuku kana wakonewa, vachiedza kuyananiswa kuti zvinhu izvi tingazvipedze sei. Togara pasi, vanoitawo kuti matinogara mese mumusangano mese, ini sabhuku ndinogona kukurudzirawo zviri kuitwa newana. Kuti toita seiko nevana vari kudai vachidai. Tingaipedze sei nhau iyi? Pese patinenge tiri sevakuru tinofanirwa kutaura. Mazuva apera aya anoapera anaya, ndakapinza soko kuna Ishe ndichiti apa pari kuitwa mitambo isina kunaka, iri kutora nguva kusvikira kuma 9 o'clock dzeusiku ichitambwa. Pachazomuka chitsugwa apa.
nanhasi ndakamirira mhinduro kunashe kana kuti aende ipa panzvimbo pairi kuitwa ipapo apo aone kuti angaite sei agozondipawo anza kuti paenda akaenda ndikandotaura zvakati nezvakati. Saka handifungi kuti sabhuku tichaona kuti zvichiitwa. Saka ndisati ndaona mhinduro yaizvozvo. Panoitwa zvinhu zvandakapfuurawo ndiine mota ndikashaya kuziva kuti ndopfuura sei parodhi wamuoko muri mumusha pasiri pagross point. Vanenge mutambo upi unenge uchiitwa? Zvinenge zviri part of Zvinyawe sona. Saka handina kuzvifara ndakaona kuti ina handigoni kupa time kuti hatizvide. Nokuti kwazvakatanga nako handikuzivi. Mvumo yacho handiizivi. Tinoramba tichiuya tichikurudzira vanhu kuti kunyangwe tanwa runyararo rwakakosha, kugarisana chinhu chakakosha.